hazvina kumira mushe, mhepo dzakasumuka, vanhu vekuyadha uyai panapa, vanopinda kuchechi kwaProfeti Magaya uyai panapa, munzwe nyaya iri panapa, right? Nyaya yandiri kusangana nayo iyi kai, ndiri kusangana nayo panonzi paNehanda Radio panapa. Ini munoziva kuti ndinoda zvinhu zvine mapurufu nguva zhinji, ndoda zvinhu zvine purufu nguva dzese. Ndo iyi iri kundipa source iri panapa, iri kuti a source close to the development told Nehanda Radio that Magaya and Banda asked the councillors to amend the constitution on Friday and refuse the clause which demands 5 O-levels and other clauses which can be detrimental in the quest to land the highest position in ZIFA. Elections scheduled for next year, January. Magaya wants to be president and Gift Banda wants the position of vice president. No situation yatiri kusangana nayo panapa, and zvaraisa ma questions akawanda kuti if these guys kana vachinge vachitaura zvinhu izvi, handiti zvokureva kuti Magaya haana 5 O-levels, handiti ndozvo zvine zviireva. Alright, fine. Tonombojambira ipapo, tomboti adzo hadzina basa, cause he is a millionaire already and aachiever zvinhu zvakawanda zvokuti munhu vanhu vane ma5 O-levels muZimbabwe havambofa vakatombozviita, vachangosvika pakungofa, ende vazhinji vakatofa vasina kumbobata kana type yemari iyoyo, handiti because kwake kwaanga achizikanwa akawandira kuchechi uko kungonamatira vanhu, kungosvika kungoti come out, chero vanhu vane madegree vanga inini ndo pari kundinetsa kuti ndiri kuzonzi haana 5 O-levels, zvandinetsa ndibelieve because unoona vanhu vakadzidza vari mukamuchechi make vakaungana vachida kumirira kunamatira, come out, zvachitoita zvesezvo. So it's something yekuti zvatondishamisawo, arikunzi haana chii, but kana tiri kuti 5 O-levels hadzina basa, alright, anofanira kunge ari smart enough kugara akaziva zvinhu in advance, zvinhu zvaanoda muupenyu, kuti no, ini ndichazoda kuti zvoita zvakati, ogara anyorera, ogara obva adziita. Handifungi kuti pane chakaipa ungoziva kuti gore rakati ndichada kuzonopinda pakati, ogara, because kutarisa nguva yakaprepare achigadzira zvinhu zvake, maground ake machinji pese haitadza kana kuenda kungoninga, and handifungidzire futi kuti anganzi angafoira zvezve, unzi akafoira zimbiseki chero asina kuverenga. If he is a true prophet, chazvo zvaanoklema, kana ari prophet anongoona maanza ese anenge achingouya achingonyora achitoenda obva atobuda nema A+, and ndozvatinenge tichitofunga always, but zvatakutoona panapa atoma 1, and maZimbabweans panapa vane zvinhu zvakawanda zvavari kutaura. Umwe ari kuti in a way the prophet is right, he is a proof that football administration doesn't need a Pythagoras theorem, the battle of Adowa volcanoes or nitric acid. Yeah. Tikatimbonzwa vamwe because wana pakaipa men of football haasi men of God here. Vanzi vamwe vane madegree vacho vakatungamira ZIFA kusvika takufamba bhora kune dzimwe nyika, takunoona pakaipa chiprofita hachinene O-level. KuZIFA kunongodiwa moto, dzokera pabenchi. Okay. Pakashata anza 5 O-levels dzanetsa. It's good to defame someone and get views, but it's also very bad to the owner of the image. Okay, ndo mamwe mashoko atone wamwe woti Magaya is the only person who has qualities to lead ZIFA. You can fabricate and accuse him, but that post no one stands against him. Alright, wes nema kala aya anomaitirwa halani, but anyway aingononyorerawo zvake. He's a prophet. Inini zvangu kuti anganozvifoira handingazvibvume because he's a prophet. Anokwanisa kungonoita. Ameno guys, munoonawo senyaya, munofunga kuti angafoira ari prophet. Zvokunzi makala izvo, iye munhu achikwanisa kutoona kutoti iwe nhasi wabva wadya zvakati kadai, iwe chinhu chikukunetsa chakati, tingataura zvimwe kuti amwe ari kuti zvima 5 O-levels zvekupenga izvo, aiwawo ini kuno kujoza nditori pachinzvimbo chiri pamusoro paSpa, Pick and Pay ndakabvako, OK Grocery ndakabvako, Protea Hotel ndaivako, nenyaya yekuziva graft chete. Mumwe wari kutaurawo zvaari kuzvisimbisa Zimba Zimba vari kujoza munomu, musambozvibvume Mzimba chero atori pa night shift yacho security here.
achitorova night shift ka anenge achitokuudzwa kuti uchabati nditori manager unonditori chakati, anongotaura zvevanhu vari kuona because munhu yacho haakambozvitaure zvari kushanda basa riri because anenge achitowanda because maqualifications iwa ane nguva yekuti anozombonetsa. Umwe ari kuti aiwa zvitori nani pane kuisa rombe pachigaro ichocho, uyo ari nani ane mari dzake. Seems like vamwe vari kumusapota, ndonyaya iri papo. What is the use of 5 levels pabhora? Vana chinotimba vakaita maministers vasina kana chinonzi 5 levels kana grade 7 yacho, nevamwe vachiri muministry havana kana o level yacho. Mamwe mashoko ari kubva kune vamwe vanhu. It seems like vanhu vari kusapotana nezvinhu zvekutaurwa panapa, nezvinhu zvekushayikwa kwe5 levels dzaProfit Walter Magaya kana chiri chochokwadi according to Nehanda Radio. I don't want it kuti muzobudisa makunoningana because I understand and I know kuti vanhu vakawanda panapa vanozoti vakatora this ngikini vobva vanoiforwarda votoitanga vakuisa mashoko mukanwa mangu kuti ndikule ndadai. So no, I am just reporting pazvinhu zvandatosangana nazvo mumastreets kuti pari kunzi vaMagaya ndo skillful vari kunorova. But anyways, panyaya dzacho dzese dzendanadzo ndikukuonesai, muri kuionawo sei nyaya iyi? Tell me what you think in the comment section. Munoionawo sei nyaya iyi kwavaMagaya?